Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Vachipamwe sekuru. Ndadzokazve. Eh. Pamwe ndichasvika vanhu vaenda. Ah. Pamwe ndichasvika vanhu vadii vakoromoka zvavo. Varerukirwa. Muri pani? Ava vakafanira kudzipa huro kuti haa pana kwamuninda kana nyaya yedu isina kufamba zvakanaka. Shumba. Ndikuno ndikuno maoko angu chakati. Eh, kwamupfuma. Ndiri muno. Ndoma ndavharirwa muno. Aiwa tiri kuzviona. Ndavharirwa muno zvino sekuru vako vakapara mhosva ndavharirwa. Zvino e Eh. kuti tipinde mumabhurakwacha takawanda ndine hama yangu kai takaba naye tiri vaviri saka e ndozvatiwapo izvozvi Aiwa tipinda mumabhurakwacha totopinda mumabhurakwacha. bhurakwacha bhurakwacha racho nderiri kupinda atouya kuzondibata Hatidzika. Aiwa tinofara. auya kuzondibata ndikati e ndingaenda ndoga Hazviite. ndikati ndei takawanda Eh. Shumba ndakudeedzera ndine dare randiri kuronda pano revazukuru ava. Ndizvozvo. Asi ndati ah, sezvo vari kuti tanzwa nekufamba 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 matare nematare handingati ronde ndiri ndoga. Regai tikaita vaviri vatatu pane mumwe ari kutouya kuti tiite vatatu iwe ini nemumwe ari kusvika asi dzinenge dziri shumba dzedu. Ndizvo ndizvozvo. Saka tikatadza dare iri vaira shumba tiri kutongerwa mhosva yerufu. Aiwa hakuna chakaipa. Ndizvo. Hakuna chakaipa. Saka tati ti ti imimi nenzira yenyu ndimunoziva mafambiro emweya mutsvene ndimunoziva kuti zvinofamba sei. Eh, tingati pachidimbu pari kufanira kupiwa mhinduro mbiri kana imwe asi pachidimbu vanhu vakashaya munhu saka vada kuziva kuti kwemakore maviri munhu wachiri mupenyu here kana kuti akafa saka chimboronda ini ndine zvandakataura asi handingakuudziba saka ndati tikaitawo vaviri vatatu toona kuti mhinduro dzedu dziri kufanana here tese tiri vatatu tomboti nyaya yakadai yauyawo kwamuri mune mashoko amunovapa sezvo wakabvawo vamwe ivava vakabvawo nekune vanhu vakaita semiwo eh, nekune vanhu vakaita sesu saka tata ini ndine vandinozivawo tikaita vatatu toronda pamwe chete tobuda nechinhu chimwe chete zuva ranhasi saka vada kuziva kuti munhu mupenyu here akafa here kana kuti zvakafamba sei yeah. Saka madaidzirei mweya wenyu nemaitiro amunoita imi ndinovaziva nyaya ndiyoyi yandaisa mudariro ndatombofana ndakuudza zvako nyaya ndiyoyi saka mhinduro iri kudiwa pano ndeimwe chete vapenyu here vakafa here kana kuti chii chiri kunetsawo mavari kana kuti zvakafamba sei nhoroondo ndidzodze kune mumwe wangu ari kutosvika manje manje kuzozadzisa zvedare rakafanana neriri saka tati tiite vatatu ndipo waridzirwa chimbiro watozonzi kune dare radonzi nasekuru uronde Eh, dai zvangu yangu svika chiri chinguri chokunzi svikai kuno. Zvakanaka. Asi ha. Hapana chakaipa. Saka ruzhinji rwese rwakamirira kuteverera mashoko andataura ini naachataura iwe. Kana watanga ndopaachabaridzawo chivhitivhiti chake. Hauchataura iwe neyangu neyemunhu achauya toita mashoko mamwe chete tobvumirana chibvumirana chimwe chete ndozviripo kana kuti zvosiyana. Kana zvasiyana wongoenda mberi vachiziva kuti zvakadini zvakasiyana. Kusvika hameno hameno kuti vachazoitawo sei mberi kuti tangomirirawo kuona kuti kana kwaperawo makore gumi munhu wacho saka zvakafamba sei heroda rechuma nhasi kana uchinamata tadza mabatsiro zvako zviya zvekuti pawazongofungira kudeedza mweya wako kuti imimi zvakati zvakati nhasi hakuna tiri kuti pa kana uda kunamata ungotarisa kumadokero kunamata kana uda umbodini umbode amen amen. Asi ndiyo nyaya iripo. Indozvida kuya kana mudzimu umwe inombozvida kuya. Machava menti vanozviita sei? Saka ndakupoona kuti vanodii. Asi ndokanyikuona achingodaro asi handizozivi kuti zvinombofamba sei hazvo. Mwana ndozvakakura ingati ibota. Azvizonakidze kumama. Tongongotongoshushuka kanani. Vanhu vaivaziva. Pasinei nekuda vanhu vatatu tatopedzana vari panze. Mafoni kachirungu. Mafoni tatisai pasilent. Pasilent kura kuti ese kwete yemunhu wani. Kana kudzima. Makukanganisa mweya mutsvene. Hazvina dambudziko. Mazuva ndakazombomubata here kuti apa ngauye tibatsirane dare isi tiite mukumbirana vanhu vaende vaine chimwe chekuziva. Vanhu vamirira imi. Aiwa vari kungofamba nazvo. Kuzombozviziva. Ivo vanoziva vanozvijaira. Handi vakaenda kuisera. Matozvijaira. Izvi mozvijaira. Havana vakaenda kuisera. Masowe. Zvana madzibaba. Iya iya dzevanzwa. Iya dzapana. Vatsika pesi. So ZBC. So ZBC. Takajaira kazvimudzimu yakazhangandira kuti ichingouya kuti ehewo pazuva ichakambiri pazuva yemuchemberi pano pane dare kuna idare. Ina handisi kuona guva ini. Hamusi kuona chii? Guva. Muri kuonei? Mupenyu. Ndiri kutsvaga guva racho handisi kuriona. Mane munguva yakadini mashaya munhu? 2023 March. Zvezvizvi. Pane makore maviri pari zvino. Mukadzi murume. Baba vavo. Mapfupa aya baba. Mapfupa asina kuibva. Vakateerera vari kuzunza. Taidzisa vanzwe. Mapfupa asina kuigwa. Okay, tikuvanzwa. Guva ndorandashaya nokuti guva ka munoitoenda unoviga munhu. Aya mapfupa asina kuvigwa aya. Handina upenyu handaona. Tingamawana sei manje? Ipapo ngaparundu chimboona savira. Shumba. Eh, Shumba. Ndamboudza Tembo ndikati ah, ndine munhu, ndine vanhu vaviri wandoziva kuti ava uyu neuyu vavo vava vanenge vanotaura zviri nani izvozvo nekuti handidi kutamba nevanhu venhema ndo chandakavenga. Ndinoda kutamba nevanhu kana vari pamweya vari pai kana vachironda vari kudini ndoimba chambosvika panguva yekuti muno muri kutonzi hamuna zvembiro zvipana muno natembo pari papa hana toni nachimwe amenge achazouya chazouyawo manje manje zvese zvatutwa zvese pachiridzwa chingwiro ivo vanga varipo pavanga vachiridzwa chingwiro pai ndikati vanga varipo tikavapa ivava zvingwiro tikati chibudai nazvo pai panze munzwe kuti izwi randakutaurirai pano pane madzisahwira andasarudza nekuti vanga vachiti vanzwa nekufamba mashoko anga achibuda anga akasiyana siyana ini ndibva ndabuditsawo wangu saka ndikati ah, sezvo musiri kunyatsogutsikana kukauya vamwe vaviri tikaita vatatu eh, ndoimba ipapoka kana musina kugutsikana kuda kwani uyu dai aenda kare anga amirira dare ripi irori saka ndoimba kuti unyatsodzokorodza vanzwisise kuti uri kutei pachipinda mumwe achidzokorodza kana kuti achitaurawo zvake handichazivi kuti mudzimu wake pauchauya uchatiyo ini changu kutarisa kuti ndichinzwa nekuti ndini muwambi wenyaya ah, unoti tichaumira here changani ah. tichinzwa chinhu chimwe chete tichinzwa chinhu chimwe chete munhu achiti anda kugutsikana eh. Asika ungaita uchitatu mirira handiti izvozvo changamira aiwa aiwa tine vanhu vakawanda vada kuba hanzi chine murume uyu mamai ana hanzi chine madzibaba handida kuona guva asi ndikuona mapfupa changamire vati chii ndo zvavataura zvakare izvozvo kuti ndikuona kuti munhu akaparara saka mukomana uyu uyu akutozokutarisa anga achiziva here vanhu vese vari panze pana anga achiziva inini neuyu neuyu uyu ambosimuka pa imi hamusi mamuri kunze pana amboridza zvimbira pana zvimbira zvacho hamusi mamunazvo totimirira mumwe saka tazviitira kuti mujekerwe eh. ndozvandazviitira ndaitira kuti mujeke musana ndati pada tiri vanhu vakazosara nezvembiro zvavo moti vavaudza saka takura henyu muende nani nazvo ndozvepano izvi tikasara takangodai tichironda mamwe matare mukatoona vamwe vakutopinda pai muno imi muinazvo mafoni mamuinawo tasina ende hapana anogona kubata namba dzeava nedzemweya mazuva tinokuchengetera namba yemafoni ava anga ari panze uyu anga asiri muno andikuudze atonzi azika nyaya uya izi ende akagona kuti ndaida muudza maita apa mwamumhanyira uyo akadini akamufonera saka ndakomugarisa ari murima ndati iwewe uchazoziva kati uyu akasoziva pfungwa nokuti atokupinda muno iye wacho anga asiri kuziva ava uya asiri kuziva ivo ndakuwaita vese vanouya vasiri kuziva vari kuudza zvakawanda zvimwe zvekuti apa vakasagutsikana ka ah. Ah. kwete kuti aiwa hatisi kuti hamusi kugutsikana ati tokutaura senyaya ende kana tichitaura so hatisi kuti inenge yanyaya yenyu chete nevari kunzewo futi vari kuona chi dare rinei eh, kuti a ah, ndo maitirwo akaitwa dare uku Inonzi madzibaba adhivhirisha. Ndimi mataura kuti chii nhasi padare? Ini padare ndataura kuti munhu wavari kutaura hakusina akaparara. Hakuna munhu mupenyu ba. Mapfupa asi kuti mhepo yemunhu iyeye ichazodzoka ichitozopotera ichitaura semhepo kana semudzimu mumusha asi kuti ah, munenge matambura. Ah, Tatambura nekufamba here kana kuti nezvi Nhau yakatoitika pamunhu ndekunonzi kupatauka, munokuziva? Kudi? Kupatauka, kubuda, kutetereka, kunofira kusina vamwe. Ndozvakaitika. Ndizvo wanga usipo. Ngativhare mushini. Famba muzukuru, upedzisei. Aiwa, kuvharika nekuvarwa. Aiwa, wanga famba muzukuru. Eh, toda kunzwa zve. Hakuna shumba yakasvodza. Yese yakazvara. Ende ndakudeedzerai shumba dzega dzega. Matenda. Vatorundirwa kunzi zvakambofamba sei, hatitori murima. Varikusanangura. Zvaakutaurirai kuti akapatarika akanofira kusina vanhu. Tanga tichitaura kuti kudini muno, imi mamuchitsigira kuti kudini, maamuchitaura kuti kudini? Anzi vakangosumuka. Tachiti ikoko vakaenda kugumo kwacho ikoko, vanongonzi vakazongoonekwa vasipo pavanga vakagara. Zvakanzi madzibaba kunonzi kuita sei? Eh? Hanzi kunonzi kutetereka, munokuziva? Kungofamba. Asi Kungofamba, chazema. mugomo nemuona afamba sei, because Vabvunzei varipo. Eji yavo negomo iroro soka vakukwidzwa, vakakwidzwa vakabatirana. Varipo apa. Munhu anga ane 79 vakashaikwa basi. Kutatarika kwacho vakazofamba zvokutoburuka mugomo imomo here, kutofamba nemasango here, kana kuti Tumirira nguva dzemera. Hatiumhanyisi banga, vanyatsoti. Ndimazvijaira izvo. Jaira here sekuru? Ndizvokungoenda ungondojumawo paunongosvika, zvaunongoudzwa mangwana woyo woti ngatizoendawo kwakati kwatanzwa, moenda futi. Ah, kunganzi kujaira here? Ha, nhasi ndopamunopedzisa. Isa hatiti Nhasi zvekutamba ndokutanga nevanhu. kupedzisa. Aiwa. Hatitambe Nhasi nevanhu. ndokutanga kudini? Ndosaka muchiona tichiitira matara yapachena. Hakuna mudzimu kana madzibaba angade kubuda pachena dai achizvinyadzisa. Handimukuzvinzwa. Ndosaka muchiona tichiburitsa matara anasekuru yapachena kuti vanhu vagutsikane uye kutenda kwevanhu kuve pamusoro-soro. Zvezvamunoona zvichinzi kwabatwa muroyi akapendwa kumeso akaita sei, madhirama aya munenge muchiona. Ndizvekunyepa. Ya, aya ndo anonzi matara. Nekuona kuti kutenda kwenyu kuri kure kure pane zvabuda mudare. Ndosaka changamira wabva kuti muchiri pano, ini ndichiri pano, regai nditsvage mumwe wechipiri. Handiti kumadzimambo mukanetsana mhuri, mukanzi endai munofamba, munonzi kufambai kun'anga nhatu, vaviri vakawirirana, dare raita sei? Yapera. Ende kumwe kwacho kwamunoenda dai chiti mukaenda vakabva kuti ndabata dare rakati, asi kana musina kugutsikana fambaiwo futi. Zvinobva kuti aiwa, baya chidaro, zvinobva kuti aiwa, ndapedza inini, zvakazodai munhu wenyu imbaona wega kuti Vachingotaura zvekuti iwe unotoshaya kuti nyaya kumana. Saka inini ndakuitirai zviri pachena kuti ah, inini ndo zvandiri kuona. Ndikakutaura, ndataura kare Ndizvozvo. kuti nhandisi kuona munhu penyu, munhu akadini. Akatsakati. Mukazotanga nhoroondo ye zvakazodaiwo, zvikazodaiwo, ndikati ha, ee, mungataura henyu. Bva kwacho isu taakuchigara. Alright, ndambotanga ndati alright ka, taakuchigara, tomirira makore 10 kuuya kwei? Kumupenyu. Kwemupenyu wacho wauri kutaura iti kuti hanzi munhu akatorwa nemhondoro musango kwemakore akati, akwete, achidyei makore 2, munhu hakuna zvakanaka. Ndikazosvika pakuti haane kuona kuti hamusi kugutsikana. Ndikati aiwa, tikagara nezvingiro muno, munoti vana vangu vataura, aiwa kwete, torai zvingiro muite nei, mubude nazvo, ndimi anga muinazvo. Saka chamire vatora mafoni ese aya ndimi anga muinawo. Zvekuti chero vazo ndimi munotodavira. Saka uyu haana kufonerwa kuti atsanangure zvekuti angonzi uya pano. Handiti anga vari meri pavanga Manga muri mudare zvazvioneka zvese. Angouyawo. Angofamba nemi. Chero pandaiitaura naye andaikumutaura kuti iwe mhanya kuno kune dare, mhanya kuno kune chii? Ndamutsanangurira here kuti dare rakadai? Paazouya patobva ndati aiwa, pano pane dare rekuchaikwa kwemunhu. Toda kuziva isusu tose kuti munhu mupenyu here kana kuti akafa. Ende mashoko maviri avachingotaura ndeyekuti Mupenyu. munhu haasi mupenyu. Mupenyu kana akafa. Basi ndozvokuiwa pana. Maparariro akaita vatsanangura munhu ndozvamutaura kuti kuti angotsakatika Uyu ndiye atozotaura kavaparariro akaita apa imi iye achibva taita dare anga asimo. Ngasimo. Izvozvo. Saka pane ari kana achinzi azokundawo kusvika ndizvo ndizvo, kana asina kusvikawo ndizvo ndizvo, asi dare ndomamiriro araita. Shumba, kana muine rimwe rekuwapatsanurira, patsanurai tifambe pamberi nendima. Tikusunungurei munobatsira Zimbabwe. Aiwa, chinhu chihombe ndichochi, ndichochi chavari kutaura chatataura ichi, handiti? Asi mugomo mugomo gomo gomo, harisi gomo gomo ka iri, rine uyerwa hwaro hwegomo iri. Izvozvo. Anga ari mwei. Gomo rinoera iri. Hanzi gomo iri rinoyerwa, ende uyezve gomo iri rinoyera. Sande gomo inje ngonzi munzi hayo gomo iro riri pakati. Asi vari kuti gomo rinoyera pakuona kwavari kuita, pakuratidza kwavari kuita. Hakuna kure kwamunogona kuzonovatsvaga kana kutsvaga mapfupa iwayo, hapana kwamuno kure kwamunoenda, pamunotosvika ndipapa. Hanzi hakuna zvekare munhu achiri kubatsira kunotsvaga mapfupa iwayo. Kana matouya separi pamauya panapa, ndopamungatobatsirwa kuti mutsvage mapfupa iwayo mumawane. Chokwadi. Kurasira ini ndogona kurowana munhu. Makangovigwa nevakuru chete. Hanzi izvi zvakaitwa vakavanzwa nevakuru kana kuti neuyerwa hune nzvimbo wegomo ndovakavavanza. Saka topaita sei naishe? Titorewo mapfupa acho tinovaisawo hedu kumusha. Tinovaisawo kumusha kune hama dzavo. Pamushawo nehama dzacho dzoziva kuti hama yedu iri apa yakanga yamboshaika, asi takazoona mapfupa akauya akaigwa pamba pake apa. Shumba, ndoda kuti usununguke. Dare ndirangu, handizvo? Asi ndoda kuti udini? Sunungukai zvenyu. Zvavaona kuti zvinofamba sei kuti mapfupa evanhu awanikwe haisi mhaka. Izvozvo unogona kuti wabatsira saizvozvo, hapana chakaipa. Ndoda kuti unyatsosununguka zvako, sezvo ndadeedza vamwe kuti uyai tiite chirirangwe kuti zvandataura ndiri kunyepa here, tiwande. Saka zvakureva kuti nekuwanda kwedu tisiri kufanira kubatsira vanhu ava kuti vawane mapfupa avo. Amen. Aiwa, ndinotenda changamire, ndinotenda nokutaura kwenyu. Asi tichidzokera pamukweguru iyeyo, anga aine mhaka dzake, ane zvaanga akabata. Hanzi vandidzokera pana baba venyu vavo nokukura kwavo, sanokupara kuri kwega, asi vanga vane mabatiro avo anga asina kujeka. Kusazoziva hedu. Yakaita sekuti yave mhaka kwavari. Vane mishonga yavanga vakabata, muri kuzvinzwa? Mishonga iyo imwe yacho vaitogara vachikura, so vaigara nawo iri muchikwama, sekunge nokuti mishonga ichiyelaki ndoyamaitaura yekutanga. Imwe yacho mishonga yavakatora ichange iri kuzvibika ivo panyama yavo. Kudini? Kuzvibika, kuzvigadzira nyama Hanzi yavo. mishonga yavanga vainayo imwe yanga yakafanira kuti mishonga yelaki, asi mishonga yanga iri mishonga yakafanira kuti kuzvisimbisa ivo panyama yavo, pamutumbi wavo. Apo ndinotsekerana newe iwewe nemarevero andaita kuti munhu kana akachena kana kuti munhu akadai Haasangani njodzi dzakafanana. Haasangani naizvozvo. Tambozvirevangu nemi. Munzvimbo dzakaita seidzodzo. Vanoitawo vane zvavanga vakaita, vanga vakarema kunhau dzavo, handiti? Asi nhau zvadzinoda manje, zvadziri kuda ndedzekuti iyemi vacho munofanira kutanga madzoka munowirirana. Nekuti dzinza rine munhu iye akatsakatika uyo harina chinhu chimwe chete, haasi kuwirirana. Hanzi kuti shumbe negwara rakanaka, munofanira kuti mudzokere imi munowirirana mese mhuri moungana moita chinhu chimwe chete. Hamuna kubatana. Eh, nyaya iri payanenge patsanura ndeyekudai pakaitika chiitiko ichi chekuti baba hatisi kuvaona eh, vanhu vakauya tikabatana tichifamba asi zvakazoti pa takamboti fambi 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 pane kumwe kwatakazenge kwatanga tazomboendeswawo nevamwewo voukama taenda ikoko ndobva tasvika tobva tavharwa mari nemunhu uya akabva ati ndipei mari yakati ndikudzei kunani kuna baba venyu sa ndobva tamupa mari ya 50 dollars apiwa 50 dollars yeye ndobva timbodzoka musi wechipiri tadzoka musi wechipiri chechi akasvika munhu ndobva anzi madzibaba avapo iye aripo akanga akazvivanza mukatsaka so akazvivhara nesleeping bed akarara pai muchitsaka icho chichinzi apo iye aripo saka tata kuti ah takuenda takuenda hanzadza takuma 3 3 takuti takudzokera kudi takutoenda kuchitongwesa nepano pagilenora pa air pachibani pa air saka ndobva taenda mirai mirai hatisina kuti mutipe matare ekumwe kuno mm. mubvunzo wabvunzwa namadzibaba wati imimi dzinza hamuna kubatana hongu kana kuti kwete Itai hongu handiti Robert anga achipopota here apa achiti hamuna kuuya makakwana sei ini ndakataura nemi kuti muuye semhuri Hongu. Saka Zvoto zvine ari kutaura zvaari kuziva munhu anga zvoto aripo zvine muzera. anga aripo Ah. zvekubatana kwenyu anozviziva Aiwa, azviziva. Dairai. Asi kuti mutiudze muda kuita kunge makapatsanuriswa nemumwe munhu. Aa, dare rino harisi rekushora mamwe matare. Mirai, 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 ndisaka kubatai muromo. Posi tiri mudare. Madzibaba vati zvida zvaida dai zvaida ndaida kuti mudzokere munobatana nekuti mhuri imimi pachenyu hamuna kubatana yanga iri hongu kana kuti kwete kana makabatana makabatana kana musina kubatana hamuna kubatana voendera mberi nedare eh. Ah, kubatana chaiko chaiko hapana tinotenda Timapiwa nguva madzibaba. Mm. Aiwa, nyaya iripo ndeyekuti panoda kutanga papatsanurwa mazwi emukuru uyu. Nokuti kune vamwe vari kutotaura kuti vaitambudzwa nemukuru iyeye. Wamuri kuti akatsakatika kana wamusina kuona. Pane munongo wainongedza mukuru iyeye kuti ane zvihombe zvakaita sei? Zvaakabata. Kana muri munototi makambozvinzwa here? Mhm. Ah, ini hangu handizivi. Kunzi pane kunongedzero kwaita baba venyu nevemunongedzerawo vachiti uyu haana kuchena. Saka mazuva akazopatsanurwa zvekare kune vamwe. Ndofunga taingopesanawo nazvo yedu ameno handisosiyi. Mazwi aya ndo mazwi akamira kumberi kwenyu nokuti vaitaura chaivo vaiona riva rakateyewa nemukuru. Riva rinonzi riva munochiziva eh. Chinotewa nemunhu wachiteya achiti ari kugadzira nhau dzake dzeupenyu nemakore ake mm. Nokuti pwere kune pwere dzainzi dziri kutsakatika musha kai kutsakatika dzaifa kana kuti kufa kwevadiki mukuru achisara mm. Kune nhau yekunongedzwa kwomukuru mazvinzwa hanzi pane nhau yekunongedzwa mukuru kuti vana vadiki chaivo vaitofa vanhu vakuru vasingafi kana vanhu vamazera ari pasi nyaya yemutaura nyaya iripo ndeyekuti baba ava vakasara vasara vari two vana baba pane mukuru wavo anga ari mukoma anga ari akabata bhuku anova ndiye anga ari mukuru pamusoro ndimbokubatsirai ipapo eh. mukati vasara vari vaviri vamwe vari kupi vamwe havamwe vakashaya apataura nekufa kwevanhu hapana kutaurwa nekunzi pataurwa nekufa kwevanhu nemafiro acho hmm? aiwa hatisi kugogo musekuru hatisi kuramba Tiri kutaura kuti izvoni ipapa tiri kuzopatsanura ipapa paungo pekuti baba hanzi vainongedzerwa vainongedzerwa. Inini nguva zhinji ndanga ndisina. Horaiti ipapo maparamba eh. Ava pakataurwa imwe nyaya yekuti paita nhau yamisikidzwa yekuti mukuru uyu kune kwaifa vapwere handizvo chero imi munenge mutori vapwere kwaari asi vakuru vachisara naiye achisara aripo nekuti anga akaita riwa rake asi kuburikidza nemakwenzi aka akabata haagoni kuti afe nyore asi makwenzi ake aishanda kuuraya vanhu mumusha mhani pedzisa hako ndinopedzisa ndakutopindira matare ivaya Imi mabvunzwa mobva mati ah aiwa hatina kuzvinzwa ndikati havako here vaifa mukati memusha wati wasara vaviri vamwe vakaenda vakafa vanhu vandiri kutaura apa ndeyekuti isusu tongoti rudzi rwedu takawanda imomuya handiti dzimba dzakawanda dzedu isusu handiti kune toti vemumba mumwe chete vana baba vamwe chete handitika itu vasara asi vamwe vana bamunini vanayo baba Ndotaura nemi zvishoma nababa. Ndotaura nemi zvishoma. Ngatidzoke kumashure. Mm. Munoziziva here kuti musha menyu manga mune hushe nechekutanga? Eh? Musha menyu manga mune hushe. here kuti musha menyu mune hushe? Eh. Hushe. Eh. Ndokubva wazi pamatanga kuurayana hushe iwoyo kudai kupesana. Hanzi vanhu vatanga kuurayana hushe iwoyo. Vachipesana. Bva kwaita dzimba dzanga dzichirarama mumusha menyu imimi dzanga dziri dzimba dzemabarika muri vana mabarika kana kuti umwana wekwangana nemhuri dzakadai munoziziva baba venyu munoziva here kuti pane vakavati vanga vane shavi rekuvhima vakaita mucheka wakadai so ndobva vaizoi mukazozvisa kupi izvozvo ai ndakazviona ndiri mudiki pfudze pfudze ndobva ndakaona chimucheka icho zvazviri kuda Ndosaka ndakuti dai magona kubatana mawirirana nekuti nhau iyi kana yakunotakurwa nhau yakunotaurwa yakajeka ine kune dzimwe pwere dziri kutorarama mumusha dzichaenda kunomonerwa nenhau iyi muri kunzwa mm. mumusha menyu imimi munoratidza kuti mukataurwa chinhu kana pakafiwa ndonguva yamunoita basa nazvo kuti nguva diki diki pakangobva izvozvo umwe nomwe akuita zvake Kune pwere dzinoda pfuma chaizvo dziri kusirwa makona ari musha menyu mimi dzichipedzisira dzakuda dzakuraya vamwe kuti dziite upfumi dziri kuita vamwe mumusha meita sei vana vari kuroorwa vachisiiwa vakomana chaizvo marombe tikazvitarisa muchifamba asi imba musha muhombe watiri kutaura nezvawo Hongu kana kwete? Hongu. Musha wekuda kuti mugone kuungana. Ko musha upi uyu musha ndepa pamusha panapa paivi panoviga paiganwa pamba makuva epamba muza makuva epamba pamusha chaipo. Ndepa ndibaba mukuru. Ndo pane pane muti mutohwe wakarembera pamakuva kudai. Mushuma. Mutohwe, mutohwe munouziva? Mutohwe. Hanzi pane muti here wemuchero wemusango wakarembera. Nokuti pari kutange pane churu kudai. Muri kunzwa shona yandiri kutaura? Pamba ipapo. Ehe. Asi ndikuona pane muti mutohwe munoziva mutohwe. Eh, toziva. Muti wandaona wakarembera kudai asi kurutivi uku kune munodziti chii dzedze dzitsvuku idzi dzinonzi tsvuku dzino nhundurwa dzakamira kudai dzakaita zvadzakaita apa asi pane rinda rimwe chete remunhu mukuru randiri kuona raratidza kuti munhu iyeye mukuru kune vese asi rakatsemuka parutivi so makaguma kuenda rini pamakuva musha aiwa musha arachienda arachienda Chiri kunetsa sei ndazvitaura zvandiri kutaura izvi hmm. kana mazofamba kana kuti makafamba makamboudzwa nezvenyoka iri pamusha pamusha penyu kuti pane nyoka hombe nyoka iyoyo vaprofiti vari kutaura masvikiro n'anga dzinotaura asi kuti haisi kugona kubatika pane nyoka hombe imbuti muri vana kwairi kana ndichitarisa nyoka ine tsika yekuti ikamona hata kudai so hakuna anoita chinhu chakanaka moita marombe mese inenge yasunga upenyu hwevanhu Painotsukunyuka ndopanotanga kuitira kuti uyu anotanga kuona kunge tunhu wada kufamba tunhu wada kufamba. Muri kunzwisisa? Munhu akatora nyoka iyi, munhu akatora nyoka iyi akararama papurazi. Achirarama papurazi asi kwaakabva naye ndekupi akaenda noitora kuMozambique. Nyoka iyoyo ine tsika yekuti Inoraramiswa neropa. Bamukuru ivo vekushaya ndo vakanga vari kumakwai. Saka imimi musadzungudze musoro kana musingazivi kumwe. Ende vatoti ya ini hangu handisi. Bamukuru ndo vakatomboenda kumapurazi zvatakakura tichiudzwa kuti pakazodyiwa mombe dzaa ivo vaenda ikukaga mukadzi wacho akasara achitengesa mombe. Nhau iyi ndisati ndati mukaungana munogona kuinzwa. Kune ava vasina kuinzwa vanogona kurambira mweya asi chiri chii? Chiri chokwadi. Saka kuungana kwenyu kunopa kuti mupanane mazwi mugone kuyambuka. Handiti? Hanzi kuungana kwenyu kunopa kuti murangaridzane. Izvozvi zvimwe Kuti vanhu vasina kuziva vakanga Mumusha mevanhu ava munoti mune urombo hwezvikwambo koya ngozi. Uzvinzwa? Ngozi vakatadza kudziripa saka vakadzingodza dzekusaidzira kuti ingoita zvawaita. Saka pari zvino vanoshandisa ngozi idzo dzikauraya chikwambo zvikwambo zvinonwa ropa. Kana mofamba mobata ngozi monzwa muripo wacho wobva wakura motadza kuwirirana. Muri kuzvinzwisisa? Ndo zvinhu zviri mumusha menyu izvozvo asi kuti zvine vanhu vapenyu manje vari kudya sadza vanoshanda nezvinhu zvipi izvozvo. Ndosaka panzi paya panoda kuunganiwa. Tomboitsveta takadaro. Rufaro kwamuri. Rufaro. Handikakuudza here Samaita, waizviziva here? Ndakuudza vanhu kuti aya ndakambosangana nazvo, unozviziva. Ndosaka ndati andakambosangana nazvo kambochitika. Munhu uyo andakambosangana naye ngaaite sei? Ngauye. Ngauye. Eh, uyu. Anga asipo wangouyawo. Asi ari murima. Apa tikupanzwa but pakuti kubatana apa kapa kuti nditi Mamboti wana hamuna kubata. Robert akubvunzai wani. Aiwa. Mukati ma Eh, hapana kubatana zvinobva ndikuti pakubatana apa Mira mira ngativamirira. Pane vakutotaura usipo mira. Kuti pakubatana apa handitika Eh. Tinobatana sei vamwe vakatopatsanuka vanhu vekutobata Asi vachita Wagona wapindura pamusoro Eh. pawabvunzwa narobert achipopota munhu Pasiri patanga achiti matare. ndo zvinhu zvandisingadi wanga uripo Eh, pasiri akati patanga ndo zvandisingadi izvozvo makanditaurira makawanda tichiti uyai semhuri nhasi maakuya muri vaviri ndo zvinhu zvandisingadi mukati hanzi makwati Hanzi ekufambisa Ah. aita mashoma Ndosumudza maoko pamberi pamwari kana vakataura ka foni yangu Asi iri apa muno hatina kutaura alright, izvozvo. pamusoro asi apa nemamupindura kuti makwati akaita mashoma ekufambisa Aiwa vekuno kwete kumushaba vari muno matogara na kuchitungwiza. Eh, asi pama Asi vari panapa here? Eh? Vari panapa here? Aiwa havapo panapa. Inini handina mboti handina kutaura kubatana kwemweya kana kwechivanhu. Nekuti muchitaura kwandiri makati makashaya baba. Eh. Samaita, muri vangani kumba kwenyu imi? Ah, tiri isusu mumba mamai mai tiri 5. Manzwa imi makashaya baba, manzwa kuti kune kwatiri kuenda kunobatsirwa. Chinokutadzai kufonera munin'ina wenyu nehanzvadzi nayo kuti tawana kwekunobatsirwa pachena. Handi. Handei tese chii? Ndopa Amirai mirai ai handisi kuenda kwamuri imi. Chii? Haya hapana. Hapana, handi mazvona. Ndosaka ndazoti inini hazviite kuti padambudziko rakakura sairori kuti mune makore maviri tomboti handisiri mati handina kutaurira handiti. Asi imimi sekufunga kwenyu semhuri manzwa kuti uku taona munhu anogona kutibatsira mahara pachena, hatina mari yatinobhadhara. Chakutadzisai kuya makawandawo kuti imi takambofamba asi uku kwako mahara handei chiti chi. Inini titsigirawo mashoko enyu nguva Robert. Eh. Mubvunzo wekutanga dare chose rambotanga. Eh. Mabvunza ava mukati ko mauya makadai sei? Eh. Vamwe wenyu vari kupi? Vari kupi? Nekuti nyaya ndiri kuiziva. Ava vakangopindura vakati vamwe vashaya mari. Eh. Dare radzika dzika raakuzonzi aiwa eh hatina kubatana aya takabatana aya tinobatana sei? Aiwa, Hatina musi kundizwisisa. Isusu takamira tiri vemumba. Vemumba medu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.